Daniel Garwe is an enemy to the state and the party at large, a danger to society. Bizana bina mashoko uya pangwa inoi aiwa arikupisa indi pangwa ino kirina mjati arikuya achitaura moto from your mouth. Pangwa inoi akakanda attacks kuna Daniel Garwe. Chitiko chasiya nyika yose yakabata muromo ichishamisika kuti munhu mukuru arikutaura mashoko ese akadai. Bizana bina mashoko anoma attacks arikuwa anaona Daniel Garwe achinzi gara pasi uye Daniel Garwe hapana zvaunoita. You're an enemy to the state and to the party. Don't more subscribe or like on the bell icon. Timna penda kirna bjata mpusa Daniel Garwe murufona uyu unanyura chiti Garwe a religion mercenary rimwe dutye raemason mburukwacha avasiyane nehunhu hwavo muRhodesia achitoti maziziso anenge nyimo dziramba kuibva. Chaanoti pamberi neZANU-PF yeti iye aiuraya macomrade nguva yehondo achishandisa maRhodesians. Chazonaka paZANU-PF nhasi iye aishandira the oppressor. Yanaka nekuti hama yake yapachigaro. Garwe is an enemy to the state and the party at large, a danger to society. Pasi newe iwe, you are worse than Tagurei. Mese anavene makaronga dondo. Zimbabwe belongs to its people, not vene. Tagurei makumu sema wai. Iwewe utori west than Tagurei. Doma shukwana buda itoko pangwa inoi. Na kiruna mjati achita hashtag ED must go. Hashtag Garwe Rhodesian mercenary. Hashtag so say no to Mbava. Doma shukwana itoko na kiruna mjati achidismissa Daniel Garwe. Panau yake iri most recent irikuchiridza nyaya Daniel Garwe inozikamwa yekunzi aiwa muconstituency make maonekwa zvinopinda pongwe maane vanhu panguva inoi vakukambena. Aiwa panguva ino zvinyazobuda kuti varuda kukambena kuti iye awe vatore mawards. Penda comment section mwedu mutudze mafunguro enyu mutudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like chatwa mabell icon.